hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo Baba Isabel hatina nguva chipinga cho dadama nthawe ziri kudiana nyudza igejo icho kwa demori ya Zimbabwe ndakadzitakura ndakadzipaka ndakadzibata muri ya Zimbabwe ndikapinjira zvangu panzvimbo vanoshidzira kuti Mutare Zimunya pane chitiko chakaitika chamuprofita 35 years akaenda kudoro nasekuru vane makuru ari kuma 8 years ndokunosiya vamwisa doro ikoko sekuru vadhakwa ndokuenda kumba kwa sekuru ndokuzobatwa mukicheni achita bonde nambuya vane 70 years iye ne 35 years asari muprofita anoma anopinda kereke muya mutsvene ndoroshi uri binde fowakachiwe bakebidiki asha beyond deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, Waroya wana biro buba iwe Zimunya woye ndokunobva vana wasuka yes pandaka mutaro sakati ndokase magwaza ndokwanopa Zimunya ari kupisa mukomana makarohwa makore mangani 80 years yes aibata chibharu nokurepa vanhu akazobatwa zvakaine 30 years but akarohwa 180 years mujere achibva azobvisirwa mamwe akasirwa 80 years achadya 80 years iye ne 30 years pakaipa paka Gokwe Harare Kambuzuma Gokwe Harare yes Kambuzuma chiri kuti tani icho kwa demori ya Zimbabwe ndapindira ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfadzana kutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino paka Harare nyaya yakaitika mukoba kepinde yekuti kune murume nyaya ndinoda kutaura panapa muri yeZimbabwe ndiri kukumbira mukati kwanise kudzisa uso hwenyu tofunga kuti pakurarama kwedu zvese zvatiri kuona nekuita zviri kuitika nekuzviona nekurarama ingave nhamo nematambudziko ingave pfuma nekufara kuenda kudzibasa kuenda kunotya zvese zviri kuitika zvinhu izvi zviri pamusoro zviri kuitika nekuda kweupenyu kana pasina upenyu haukwanisi kuita kana kuona zvese zvandiri kutaura izvi ndizvo chaizvo zvadaro baba pati inzwai nyaya iripo ndeyekuti murume ari kuGokwe ana baba vake nyakumubereka vanorarama vari munzvimbo yekuHarare kunonzi kuKambuzuma right baba vachigara kuKambuzuma murume uyu ari kuGokwe akafirwa nevana vanokwana kuita 3 pa 3 weeks wiki rega rega vanhu vaenda kurufu achifirwa nemwana 9 years 6 years nemwana anga ari pazama iyamwa mukadzi uyu akauyawo nemwana wake pamba apa wababa vakaroora mukadzi aine mwana wavo mwana wemukadzi ane 12 years ndiye mwana akasara vafa vatatu ava baba vanogara mukati meguta reHarare kurufu hapana kana zuva ravakamboenda kurufu vaitumira mukadzi vachiti handisi kunzwa zvakanaka ndiri kurwara izvezvi ndakarara ndingori paDanielrosh yes mwana ndiye ari kuGokwe asangana nerufu rwevana 3 pa 3 weeks 3 marufu yes zvadaro muri yeZimbabwe akabva ati vakomana vamwe vakamuudza akati iye murume pachakapedzera kutorwara mukadzi wake airizuruvira pasi zvokuti vanhu vainzwa tsitsi pamarufu awo kusvikira vamwe vemukama vati mwana wedu taifunga kuti baba vako kana vakauya panapa tichagara pasi tione patinotangira kana vachirwara vakomana kufa kwejoni rimwe chete kamba haivharwi ngatifambei tione chikonzero musha watopera uyu zvikazopindira mwana wemutorwa uyu taita ngozi pano ndizvozvo kunyange vevafa hazvina kururama mune zvakanaka ngatifambei ndokutaka kufamba ndokufonera vanoziva manhamba ndokupiwa manhamba ndokubva kwasvika mubatsiri akashevedzera achiti ndine urombo ndiri kutoona madhoo panapa akavharwa amai panapa achitobuda panapa kuenda kumba kwavo kana ndichiti kuvharwa kwemadhoo ndiri kuona pakanyorwa mazita evana vakafa rababa riripo ndo ratosara handisi kuona pachidarika mazuva 11 chete 11 days mubatsiri uyu aitaura mashoko aya ari kupi right mubatsiri uyu akatodani wake aenda ikoko pamba ipapo pakaitika rufono vasati vaparara zvikanzi ndiri kuona hapana 11 days zita rababa rakatonyorwa nemazita aro
pamazita ndiri kuona masitei vana vakapera zita rasera ndira babawa but handisi kuona 11 days angosowedzera madays but panga pasingafana kudarika 7 days nokuti rufuru rwakanzi pawiki panofanira kuenda mumwe kusvika pavharwa dho ende stendi yepanapa irida kuzotorwa kutopiwa mumwe mwana. Hei, zvadaro baba pati zvikanzi kasirai varume zvikanzi nemubatsiri pandoda kutangira ndepekuti ndiri kuona vana venyu vakafa vane kwavakabva kwavakamboita nguva vasipo panapa variko ikoko ndikupi kwanga vari zvikanzi vakamboenda kumusha kwa amai vabereki vaamai asi asiko zvinozvi pa 22 years iko zvinozvi kwavapesera kubva pazororo radarike vanga vari kumusha kwababa naamai vangu right. zvikanzi ikoko ndokwandiri kuona kwemanje ikoko ndiri kuona vana ava nguva dai manga makabvunza vana vamaisaziva ndiri kuona vana ava vachinzi zvimbuzi zvedu zvepanapa zvine uchapa. Ona imimi makabva kudhorobha handidi kuti mudzokere kudhorobha maakurwara vazukuru vangu vakabva vanzi vana ava vakaisirwa chemba mumba vachinzi ndomaunda chimbuzi chavo sekuru wavo ndione zvinorasa zvavo nokuti ipupu yevazukuru vangu vachinzi sapinde pai muchimbuzi vazukuru ava ndiri kuona ndopazvakatangira chimbuzi chevana ava chine pachitori musaga chakachengetwa ambuya vevana ava ndati havazvizive tikaenda kumusha uku mukazonoona mune chimbuzi ichi chaiti kana chingi chaitwa chine pane dara riripo rekuturikwa chibage but nenyaya yekuti iko zvino zvamuna chinhu chaiturikwa padara choiswa pazenge chobva chaoma chozonoiswa musaga chakaoma chiri mumba izvezvo mumba macho machiri amai vakoshamari yavo akatochizipa chiri pupu yaitorwa yevana ndevana 3 vese vanga vafa 3 vana vese vanga vafa vari vapenyu ndo payaitorwa okay yobva inoiswa pazenge riri kupisa padara pari kupisa pepe zenge rinobva raoma yaiparadzirwa yobva yaoma yoiswa mupepa yonoiswa musaga saga riri mumba asi mbuya vaisaziva kuti mune saga rakadaro rokuti kana yazoiswa mumba umo kwanzi maigara muchipfapfaidzwa kuti kamweya kake kasaite sei kasabudu munozviziva ceiling kune masilini ariko kunye kuti rumu imwe neimwe inogona kuiswa paunopinda uda kunoona musiling ndo payaiswa napo nasekuru vachibva vanzi izvo hande ikoko mwanakomana ndo kune zita rako iri ndaona mamwe mazita akandochekwa kuti zvadarika asi zita rasera ndirako hapana 11 days hekumagunde jekesa musutu hekumagunde kufambako kukwira bhazi vachibva munzvimbo yegokwe vakananga mukati menzvimbo ipi nyaya yendiri kutaura ndeyekugokwe madziva zvido ichibva yauya kuharare kukambuzuma ndokubva vasvika akaperekedzwa mukomana uyu nababa munini nemumwe munin'ina kumbe kwamukoma kwozoita muzukurukadzi akatoroorwa anove ane kumba kwakamboendawo vana ava pazororo asi havana kuenda vese anga akuti handisari nokuti nyaya yataurwa yekunzi vana vakamboenda kupi vanhu tese tatariswa nevanhu kunzi kwese kwakamboenda vanhu kwakamboenda vana ava kunofanira kunge kuine dambudziko saka muzukuru akatevera achiti regai ndinoona kunoperera zvinhu izvi vasvika kuya kwezvo akaona baba varipo baba vatori bhizi vari mugadheni pamba pavo kurwara hapana ende havana kunzwa kuti tiri kuuya zvikanzi baba tasvika but kusvika kwataitaka taona kuti rufu ruseri ruri kuitika hamusikasika nemukuuya ndati ndizokuzivisai nemuridzi wemwana kuti vana vari kurwara zvikanzi ichokwadi mwanangu kurwara ndokwandainetsa izvezvi nhasi ndamboterega ndimbomukawo ndimbopinda mugadheni kuzama kuda kunzwa kuti nyama dziri sei zvokuti dai ndasura nhasi ndakati simbe mangwana chiendanga ndichikwira ndikaya kupi kugokwe kumusha zvikanzi horaiti baba nyaya dzatinadzo pana pamuzukuru svisa baba muzukuru akutava kuzwa mashoko inzwai sekuru kurwara kwakaita vana ava vamwe tazogara pasi tikaita dare remusha asi dare taona kuti isusu aiwa zviri kuitika ndezvekuti musha unogona kupera wese ndingangoti watopera wese but murooro ari kuti iye ndapedzerwa vana taona yangozi nokuti murooro ari kuti iye anogona kumwa mushonga akafa chikonzero vana vake vaperera muromo haasi kuziva zvaitika wataura naye mubatsiri anzi tiuye panapa timbotaura nemi hamina kuti mune mashoko ere baba amungatiudza zvikanzi kudina baba zvikanzi baba ndinotonzwa nemi kana muchida mubatsiri pamuri ndo panotangira nyaya yese mubatsiri anombotenderera kana kumovanza zvikanzi baba ndio matsamba angu basa rakatuma kuti ndigoita kana imi muchiti hamuzivi nezvekufa kwevana ava tokumbira kupinda mumba menyu yamunoti bedroom imba yekurara danioroseweri beautiful wakachiwemba mabukaseko badzibaba chiremba bazibaba simba chinova kwanani inoza chimuti vakabata baba baba bagrasi chimuti vakabata muri kufamba nacho hakwa dzina tendai tindo masenu
kana zvakadaro ndakwenda kuchechi bosi chinenge vari kushevedzera vachiti vakomana upenyu mwene wawo amaoni here manakidziro ari kuita kurarama tikapedza navo chazoraramira kupi inzwa baba pati inzwa Zimbabwe zvadaro vachibva vapinda imomo vapinda imo zvikanzi toda kushanda muno mumba shoko randinoda kudzokorera baba nderekuti kana muchiti hamuzivi nezvekufa kwevazukuru varegai tipinde muno vapinda mumba memwe nguva yakapinda mumba baba vakabva vaenda pambedha ndokubva varara vachibva vafuka musoro vafuka musoro zvikanzi baba hamufuki zvemusoro isusu tiri mumba menyu kana kune zvinoitika moda kuzoti zvakaitwa ndisingaone chikonzero ndenge ndakafuka musoro muzukuru ndione kodzero taura nasekuru vaudzi vafukunira musoro vachibva vafukunira musoro vachibva vagara ndobva maitwa zvakaitwa mukoma KB zvikanzi ndinokumbira kushanda nemi baba imba ndenyu nongedzerai kuwadhropu nechigumbo chenyu pamba pana baba murumu umu ndemamo yes vari kubhadhara rent here kana kuti imba yavo aiwa imba yavo okay imba yavo zvikanzi nongedzerai kuwadhropu baba mukoma KB kuti vanongedzere vanoziva nhetemwa kunjenjemera dai muchindiona kunjenjemera right kubvunda ruoko rwaibvundisa bhodhi yese zvikanzi baba muzukuru bata ruoko rwasekuru vako vakuudze kuti vanoda kunongedzera papi then iwewe wonongedzera wobata ruoko worinongedza ikoko chandiri kuda kuti chishande chigumwe ngachinongedzere pavariko patinenge tataura ivo vanga vasumudze chete iwe uchibata ruoko wotatarira chigumwe nekuti changa chakubhena chichidzokera kwavari zvikanzi kuwadhropu kwete ndatozvinoti hakusiriko yes nongedzera mudenga musiling umu saka mune yatinoti fitted wadhropu yaya okay ndokwayange iri kusaidi ikoko zvikanzi nongedzera ikokoko but kuri kumusoro musanongedzera kuwadhropu nongedza kumusoro ndobva yangodzi kumusoro baba pati baba Isabel baba pati baba Isabel pakaputika kuti kuputika endai paNational FM WhatsApp channel munoona makrekero akaita ceiling pachibva paonekwa pamusoro patori nesaga ririmo saga iroro ramuri kuona mukoma KB rakangozobourwa iroro nekumusoro kwaro muchiwa kasungoko ndo mune chimbuziwo ndobva maonekwa kuti munhu zvembuzi zvakazara imomoka hazvisi zvevana vemuzukuru chete ndezvevanhu vakawanda amina kuti zvimwe vachitora zvei zvichibva zvaiswa imomo kusanganisira zvevazukuru inzwai baba ava vane prazi kukaroi zvavaine prazi kukaroi vanoti ivo kana vachidyara mbeu paipai baba vanorima kana vachidyara mbeu paipai vanongoenda mumuraini munenge madzvarwa mbeu muyamuya chimbuzi chaiche chinongonyunyurudzwa mbichana hachiiswe pese pese chinongonyunyurudzwa kungonzi changoiswa iri mumuraini kana kungonzi laini rinogona kungonzi kwekutanga pakati nekumacheno but every line rinonyunyurudzwa kudaro okay bo so chimbuzi ichi chaibetseredza zvekare kamukurima mukurima kwababa pakaputika zvinizvi baba vachibva tinda tosoro so mwana akabva ati kudhara ndakamboudza veukama kuti kufamba kwandiri kuita baba inini handisi kuwapiwa zvakanaka nyaya yakanga yatanga nemuroora achiti kuchichi kwandiri kuenda ndine zvandiri kuudzwa nezvandiri kuoneswa but ndiri muroora pana pazvizoiti mukoma KB mwana akati handikwanisi kuita zvo taakuchimirira kuti tishevedze vanhu baba vachibva vasiya vachibva vanzi baba hamuna kukuvara kuona munogona kuona asi mumba munomu danai aiwa mai vanga vasiyiwa kupi kumusha kugogwa kune rufu kuyakuya ndiri kukumbirawo kana mune chamunoda munomu amuendi kubasa kemi mubuditse kana ari mablanketi muise mune rimwe rumu nokuti mumba munomu hamukwanisi kumpinda kuona muchaona zvenyu kusvikira tauya nehama mwana ari kuti handisida kuti zvinhu zvibviswe izvi hama zisati dzaona chikonzero ndiri kumwe kutongwa kwandakamboita neveukama ndichinzi izvo mashoko auri kutaurayo uri kukanganisa uri kupomera baba uri kupomera baba saka ndoda kuti veukama vauye veukama pavakaudzwa zvikanzi tofanira kupedzeredza nhamo tozouya ikoko so musi wa27 nhasi 20 nhasi i24 27 inenge iri Friday musi wefriday ndo pavari kuuya veukama vachipinda mumba umo vachiona zvinhu izvi baba vakanzi vane zvavanofanira kutaura so baba vari kugara kupi baba vari kokunoko kukambuzuma ikoko havana kuzoendeko vachiendese vakurwara rumu iya yakaputika vachiri kuishandisa rebedroom yavo vakanzi bvisai zvese zviri imomo baba nokuti munogona kuzorwara kudarika zvamuri kuita izvi
zvokuti muri kurwara amuchaone kwete asi budai mumba baba mushandise imwe room musi wa 27 pachave veukama ndo patichasiya tazoti mupinde mumba uchichaura nevamwe nemashoko amuinawo musomataura pakaputika baba vakati vatosorwa vari kuona here aiwa havasi kuona baba izvozvo havasi kuona vari kubayiwa maziso ese asi uyo ari kuti kwanziso aiwa muna kukwara baba muchaona henyu tangoti iko zvino zvomukwanise kubuda mumba umu mwana wenyu ane zvaanoda kuzoratidza vemuukama saka musi wa 27 ndo pataurwa nevamwe vati vari kudzoka kunoko vamwe vese vakadzokera vari kumusha vari kugokwe but musi wa 27 ndo pavari kudzoka ndo pachadziswa saga iri saka saga turusi dzaishandiswa nababa ava pamabasa avo dziri kupi dziri mumba imomo dzakachengeta panze musabate zvakawanda imu ndo mune chimbuzi chevana venyu umu but musi wa 27 ndo pachabuda zvese mumba munomu ende vakanzi musapomere mai vako avana chavanotozivawo naivo vatori nekushandiswawo pane zvarisingagoni kutaura pana pamwana chikonzero munoita ngozi amai vako vatora ya pakaipa sudzurai chimwe papa Isabel ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza mukoma kebi ndiye kwamutare imutare imutare yanetsa ndiri yanzimudzambada dirove pakatsikatsika simudzambada dirove pakatsikatsika simudzambada dirove pakatsikatsika simudzambada pakatsikatsika simudzambada pakatsikatsika reporting to the angel reporting to the angel reporting to the angel reporting to the hati wayamutele pa Jerusalem yebo dengana kapitira kuti kudiko niko timasakasimiswa padengana twene Leviticus ukati kudiko Simon Peter buda timboni boya mutwene wakati kudiko kenyoroshe Adamu ukapedza seraniko Mother Mary piorota Robert sipaini fata petani bro afana tu sipekechana mturaima jumanja wakachiweba kibinikia sipiditi horomite Daniel Oshuri pinifo akira wuri pinifo wakachweba sipiditi horomite Daniel Oshuri akira hairi rikiti vo mutare zimunya inonzi mutare zimunya kwa sabhuku nehwangura pane muprofita anopinda kereke yezvomweya mirai ndimbomira nesare kereke okay vanopinda pandina kutaura nesare village zita ramambo nenzvimbo vari kwasimunya simudzai mawako Isaac wasu sorry ndo kwake uko vasimudza kuda kwamukoma KB muprofita uyu anoprofita achitove nevamwe mutonzano vari kubatsira but muprofita uyu anomwa doro anodhakwa achidhakwa kudaro akabva aenda pawaimwiwa ndokumwiwa ndokudzatsa vasekuru vane makore anokwandiraiwo 82 years vatori nemukadzi wavo ne 70 years sekuru vaitomwawo doro vari ikoko muprofita ndobva ati 1 ndobva ati 2 ndobva ati 3 sekuru vakati aiwa mwana wamwari ko ndewedeka wakaropa fasko muprofita ari kumutengera sekuru akuratidza ndiko zvinozvi temperature wamumahobi wabavahobi akureba chiona sekuru kakugaragara kuchimbuzi wagaragara kuratidza kuti zvaita sei apika muprofita vamuita senga ari kuenda kuchimbuzi werere manheru kumba kwa sekuru dzake ziri kumanguva ya kuma 8 manheru manheru kumba kwa sekuru ndiko anopinda ikoko pane pasiri kunzwisisika kuti kukumbunyikidza rebhe tikanombere kuwirana muprofita musepetera zera akura sei 35 years gogo 70 asekuru 82 ivi maprofita ivi kuchokera pamashops kukamwera asekuru na nzukuru mowa kufika kunyumba kwa sekuru 7 to 900 meters right muprofita asvika pakasvika muprofita vanhu ava sekuru vachingogara vakangoti ukaunda ndokubuda kwehwawa kako munhu angu dasingaunda chimbuzi vharuwa pasi umwe wangu watobuda kwa kukana dhona rabuda ini ndichamirirei
unditoro wangu ndichifamba ndichienda kumakunde jekesa musoto kumakunde kuenda kumba kwa sekuru vachinosvika sekuru vane manzwiro avakaita kuimba yekubikira kukicheni saundi yacho paka sikerwa pinda vari kunopinda kuna gumi nakachikavaviri mune munhu wani mumba munhu wani kunodai so vanhu vaviri vatori panguva isina kunaka sekuru koche mprofita kamfana uchidikita ndimaviyezeka simba plus kuti kukakata chekudonza ngoraiwa anofamba nembiya baba matombo matatu mprofita arwa pasi sekuru akati ndakuziva ndokusaka kwachitikira doro dai kuda kunditakisa iwewe sekuru ava vane 25 years vachigara nambuya vane 70 years mbuya ava vane vana vavo sekuru ava nambuya ava havana kuita vana vese vanongogara vese sekuru kwakutaka kutora hembe kada panzi ibva zvako pano achakuda iti shuwa zvikana mbuya iye pano pandiri pano wechidhedha kupinda kura kaita iro rinozera rako iro wechidhedha kupi ndetafira pano handina kwateita dhedha kupi papa dzoserai zvenyu hembe dzako babuda kocheshambisai papa chi Zimbabwe zvino mashoko evagari venzvimbo zimunya vanoti nai Zimbabwe kana tichiti kumaprofita kumakereke ndokunoumbwa dzimba kana vakuenda kunoputsawo dzimba kuma 80 years imba iyo ikana yafa heruwe naiveduwe nekwayabva apa iye muprofita akarova mukadzi kusvika pakuda kuuraya haatogara futi nemukadzi arikugara ega mukadzi akaenda kumba kwavo mushure mekurohwa zvakare arova mukadzi akuenda kunopindira mbuya pane 70 years apo kuzochinja nzvimbo kuzochinja venyu kubva kubedroom kupinda kukitchen hapana kuwirirana here apa vaitozivana navatozivana kavanhu ava so sekuru pavakabvisa kahembe katundu kankazi wavo kagogo vachitienda mbuya vachishedzera kakuti ndenda kupi vasinongawo hembe dzawasidzorera mumba vasinongawo hembe dzawasidzorera mumba ndenda kupi zvangu inevo pano pandikati onezeri rangu ndakura nai baba nhengi menda kuti nditisi saka mbuya vari kupi vari kubamba nemurume wezvo zvagere wese hembe dzakadzorerwa mba ndenda kupinda sidzorera hembe dzamumba nzukuru muprofita ari kupi akarwa pasi akarwa nzerenzanza ari muchibaka amo atori musilingi chechi zvakaitika rini izvi hazvina mfungana sizwa rechi6 saka musi weSunday kuchechi wanga usina munhu kuchechi panoprofitika here papa Zimbabwe kai so mimwe mubvunzo inoti patinoona pakaungana vanhu pai pachinzi pachechi tingaite sei kuti zive kuti uyu ndiye chaiwe toita sei kuti zive kuti uyu ndiye chaiye nokuti anenge ane mbiri yekuraramisa asi kumashure kekune nyaya dzakafanana naidzodzo tofanira kuti tiite sei paari kubata 70 years kuma 23 kuma 30 kuti mzukuru nagogo havana kuwirirana here kana kuri kuwirirana shoko rinotanga kukandwa nemunhurume kuda kuti ndiyani kakakanda shoko ruwa and haisi match day number 1 aiwa itofanira kutoti maybe unova kutombochinja mavenyu iko zvinoza upinda kubata stadium nokuti izosvika ligi yedu rakupinda match day number 8 chirongwa chino bhoshongera segmenti part 2 muri kuchinzira nevasaura pana pandiye pamondoro pane nyaya yemukomana ari kuti ndakuenda kunokwira mazichari chikodzero ndakugara semuranda nokuti inini zvandakaita ndezvekuti ndine mukadzi wangu ndiri kugara naye but nyaya yakamira yakati mukomana nemuning'ina umwe ndiwo kwa baba mukuru umwe ndiko baba munini vana komana ndiri kutaura nezvavavo vana baba vavo ndiwo mukomana nemuning'ina ivowo zvakare pamakore mukomana nemuning'ina zvadaro mumwana woko baba mukuru akaroora mukadzi ndobva aita mwana 1 achibva aenda vakatorambana zviri pamutemo mwana woko baba munini ndokuzotora mukadzi uyoyo ndiye waari kutogara naye izvezvi achigara naye ave pamba iko zvinozvi so muning'ina uyu akatora mukadzi akambenge ari mukadzi woma akaudza mukoma wake kuti iwewe panapo pamba handidi kukuona uyezve nzira dzese dzekunoku idzi usafambire nzira dzekunoku ndikangosangana newe kunoku chete idemo nekuti kune chii kune mukadzi wangu
so uyu ari kuti inini mukadzi uyu ndakarambana naye iye aiziva kuti mukadzi wandaigara naye sehama yake akaenda kunitora mukadzi wanoita sei wandaigara naye but inini pfungwa dzangu dzinoti ndakatorambana nemunhu iyeye zvaakaita hongu ndinofungidza kuti mupfungwa dzangu akakanganisa kunotora mukadzi wandakambogara naye iyi ndiri hama yangu asi handichisina zvemunhu uyu pamwoyo pangu ndine nzvimbo dzandiri kurambidzwa kufamba kunzi nzvimbo iyi aufambire iyi uyezve ukaona mukadzi wangu achibva uku buda murodhi ndokutema nedemo nokuti ndiri kuzviziva kuti waimogara nechi nemukadzi uyo saka inini mhosva yangu ndei yandakupiwa nzvimbo dzekufamba nenzvimbo dzekusasvika aunza nyaya ndimukoma ndiye mukoma ari kuti ndizvo ndiri kuitwa mukoma mushure mekurambana nemudzimai uyu akazorora mumwe mudzimai akarora mumwe mudzimai ane mudzimai wake muning'ina anga ane mudzimai reka kuti anga asina ndiye mukadzi wake kutanga iye saka vane mhuri yakura sei nemudzimai uyu aimboyo mukoma mwana one akaenda uyu mukadzi wepiri uyu mukadzi wakatorwa iko zvinozvi nemuningira mukadzi wemukoma ane pamuviri okay anoti aritoti iye ane pamuviri but apasati paunyatsoonekwa vasingagoni kuona vanogona kusaona but mukadzi akazvitakura nemukoma vanga vane vana vakawanda mwana one izvozvi mwana ari kupi mwana ana amai ndakaendeswa kumusha kwemukadzi ora ndokwaari kwagogo saka izvozvi muning'ina ane mudzimai wake uyu aimbove mudzimai wamukoma vanogara munharaunda imwe chete masabhuku mumwe chete ari kunzi saidi iri aufambirewo ende wafambire kwakandakavakira usauya ikoko ukaona mukadzi wangu achiuya buda murodhi so ari kuti inini nzvimbo yandakakurira ndo mandinogara ndo mune minda nezviwanikwa zvangu zvese ndoita here kurarama unhapu wokunzi usasvike uku ukaona mukadzi ari pachibhorani chero chida kumwisa mombe usasvike ipapo hai chakanyanya chane nguva yakareba seiko chichiitika izve kana mukadzi ane pamuviri asi pakutanga mukadzi achiuya haana mbozvitaura izvezvi ndopatanga kusimuka nyaya manje asi mukoma vari kuwanzokupfuura neikoko ameno munzvimbo maoko mukufamba kwedu tiri masi yaiti tiri matikitipa tiri masi yaiti tiri matikitipa mukufamba kwedu tiri masi yaiti tiri matikitipa tiri masi yaiti tiri matikitipa batai makadara tiri kudzaka manje mati ndechekupichi ibondoro vaizivana muzukuru nagogo vaizivana muzukuru nagogo hanzi vaviri ava vagara vachizviita kuti kudaro ameno hanzi vagara vachizviita sei vachidaro ndo zvatakachidaka kunzwa kuna mukoma wedu ari kubhohera nyaya yekupinda mukicheni ndio problem baba pati yes ndine mashoko andakumbirwa kuti ndidzokorore panapa agogo okay kwanzi nevatereri ndidzokorore kwanzi nai baba wemwana nekukura kwataita ikoko right tingaparadze musha nekuda kwaizvozvi dzorere zvenyembe dzangu mukabumba hazvina basa izvi zvashamisa ipapa ndezvi hanzi naconstable tafadzwa chokururama icho chekulupane ndizvoka chemwana namai kochi wemawarriors Michael Nice ngaatore player yekulupane iyo aende nayo kuMorocco ku Africa Cup of Nations win AFCON for the first time one time akakonzeresa bora po rigiti vo paka hey Zimbabwe ndine nyaya iri pana pamukoma KB nyaya ndoda kutaura panapa inyaya kunyanga mukoma KB kune nyaya yanetsa yekuti vakawanda vari kuchema uye zvine kurarama nokutya vachiti matiri kurarama tinogona kusararama mune zvakanaka nyaya yekunyanga yakamira yakadai so kune nzvimbo inonzi nyanga matate kwamambo Saunyama kwaita dambudziko remapere 5 manheru akutochema 5 kuseni zvose tabuda akutochema vanhu vakada kuzama kunomarwisa akurwisa vanhu but tinorombo rakanaka kuti iko zvinozvi haana ati munhu waakuwadza but kuchema vari kuti chiredzo zvakanaka kuti kuchema kwaakaita tikamanzwa tikamboita nguva kuda kumarwisa kuti timadzinge but tiri kukundikana tiri kukumbirawo vanoona nezvemuka kana kuti dzimwe dzenguva tingabatsirika sei ofisi yatingaenda nekuzivisa vanhu ivavo kuti vauye vatine zvipuka izvi vana kuenda kuchikoro vakutya vakuru kufamba uri 1 wakutya apa munenge muri vashoma uda kuenda kumunda unogona kuda kurindwa unikwa uda kuenda kumvura
unochika kuti anytime uri kunosangana nebere imuka inouraya inochika munhu. So tiri kukumbira kuti vedu we dai muchikwanisa kuziva kuti kana zvipuka zvesango zvanetsa tinoenda kupi tinoripota kupi tobatsirika sei. Asi chinhu ichi chiri kuitika munzvimbo inonzi iyo Nyanga Matate kwa Chief Saunyama. Mambo Saunyama vaziviswa here kuti ndo dambudziko iri kusanganaka nevanhu vavo. Avasati vareva mukoma kepi kuti nyaya iyi varoradza kuti vari kuti iwo avanyatsoziva kuti kunoenda nyaya ndikupi. Baba Isabel, mwana akaita dambudziko anoenda kuna amai. Ichokwadi. Anditika anogona kunge okay vana vane mizera. Mudiki anoenda kune mukoma kauti sisi vakuru. Mukuru wacho aenda kunoudza amai. Chisumudzaka. Amai vonoudza baba. Kusvika parutani tani. Anditika. Saka ngavaende kunoudza sabhuku. Anditi. Kana kansela. Sabhuku. Mambo. Udza Member of Parliament, MP, wobata kana vachibata Zimpax, yoziviswa ofisi yacho kuti kuno kuramatika ya shupa. Yes, Zimpax ndiyo inoziva kuti voita sei. Ndo varidziva zvipuka. Yes. Anditi. Aiwa zviri munzeve ndiri kutovaona vakasimudza ruoko. Ndizvozvo. Vakasimudza ruoko vakuzvinzwa. Ngavaende izvozvo vanoudza kana panani sabhuku ari padhuze. Pasati pakuvara munhu. Mambo ari padhuze. Mambo vanoziva madepartments ekubata. Vovabata kuti kunoku kune mapera anetsa. Ivo ndo vanoziva zvokuita. Vane manhamba acho. Vane mahofisi avanoziva ekupinda mambo. Anditi ichokwadi mukoma. Yes. Saka izvozvi ngavabate vakuru vavo venharaunda vavazivise matambudziko aya avari kusangana nawo, then vakuru ivavo vozivisa vanofanira kuziviswa, vouya vozotsvaga mapere aya kuti chii chiri kupa kuti mapere anetse munzvimbo iyo, kana kuriko kuti anourayiwa ourayiwa, kana kuti obatwa oendeswa kune dzimwe nzvimbo obatwa. Baba Isabel, ichokwadi ndinovimba kuti vanhu vari kuzvinzwa mukoma kepi. Ndofunga vanenge vachida kuti vanzwe kuti zvatiri kuziva nezvatiri kufunga ndizvo here. Saizvozvo munhu wese izvozvo ndofunga atori murodhi kunaka kwaSaunyama, kwamambo kana kwasabhuku. Kana even police station iri padhuze batai mapurisa vaudza ndio dambudziko ratinaro kuno. Mapurisa vanodzidza nemasabhuku nemadzimambo. Anditi kana MP vanobva vatofona ipapo information yekuti sei yosvika. Yes, ichokwadi munhu wese ane god muviri make arionekwe. Yes, inosvika iyo 0.2 milligrams dzegoridhe dzinowanikwa mumuviri wese wemunhu. Aiwaka mari iri kuya kwamuri iko kuti chakubatai kamanje manje mari yosvika kwamuri. Baba Isabel, akomana vanhu vasazoteme vanhu chichaka goridhe. Aitowanikwe. Aitombowanikwe goridhe. Ngativazivise. Zvakatongofanana nokuglita kunoita muviri wemunhu wese. 10 o'clock makuseni ne 4 o'clock right manheru. Nemaziso edu tinogona kusaona kuglita kupenya kunoita muviri, asi nopenya kusikwa kwatakaitwa naMwari. Anditika even mukada kuritsvaga muviri munhu akutomboriwani asi ririmo mukati imomo. Anditika tinote kusikwa kwatakaitwa kana Mwari tinotenda. Vanoda kukubatai munobatika sei? Vanoda kundibata muri yeZimbabwe muchida kundifonera 1 musandifonera neprivate number. Andikwanisi kudzora kana foni yedu yakata ndisati ndanzwa, uyezve handiziko kuenda nekuti hapana number. 2 kana une zvauri kufungidzira kuti uri kuda kwandiri usati wandifonera tora bhopoindi nebepa, nokuti atidi munhu anofona toti halo rega timbotsvaga bepa rega nditsvage peni takabata foni imwe chete inenge yakamirirwa nevakawanda. Uyezve usati ndepi zvakamira sei. Aiwa kungoti ndibhosho ukanena kuti ndini wakutopfapfadza wakutotsudzura kana chisvika ipapo tosvika ipapo takutochimhanya. Namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa iditi muzimba gumede biza rekwabulawayo po rikiti vo tinotenda. 29 minutes to 1 ndo pafika nthawi pale manje Kanyemba Bonzo Bozhongora Natasha Ziko na Claudius Chari tosangana ka mangwana.